Waendepiko? Asaenda nekuseri. Ah, ndanzwa kuti kana Kungotiza. Iwe uya mutore uyu. Pakusvika tobva uchingotiza. Ha. Woona kuti muri kuuya asati apedza. Guys ka. Alright, zviri sei people? Mutore upinde naye mumba. Saka mana unonzani musikana uyu? Anonzani uyu? Sophia. Uyu zve unonzani uyu musikana uyu? Chimbomira ipapo, mira. Uyu unonzani uyu? Eh. Uyu ke. Ndishupi uyu. Uyu unonzani? Eh. Prolozi. Uyu anonzi Shupi. Saka onai Shupi uyu ka ndomugariro ake ane achingozvivharavhara haadi zvimwe zvinhu. Saka zuro patakasvika patakatenga basa vakabuda vakaterekedzana. Iwe chiita tione zvaunoita ita Pinda naye mumba. Famba tione zvaunoita kana uchifamba na uyu. Enda naye. Ani unonge wakabata ruoko apa apa. Isa sezvozvo. Chinda kusaidi enda ita famba uchiita kwamaenda kudondo uko. Right, hamukone manje ndomafambire endayo famba uchienda. Kwete mumba, enda uko kwamakaenda nezuro uko. Saka pa ndiri mukuona kuti chika ane achienda kutoilet. Ndomafambire ane achiita iwaya vachibuda kuenda kudondo uko. Chombofamba uenda kudondo kwacho tione. Chienda. Ngoita sekuti muri. Roi, endai kudondo. Kunzi kuchii nemi? Kubush toilet. Fambani punge lemu yako ne. Eh. Unashika takatoshamisika vanhu pavakapedza kudya neuchati kwa vari kuindepi vakabatana mapfudze vaitofambisa vachienda saka kureva kuti uko ndokwaanenge achiita number two hamene kumusoro kwaanoenda ukoko yake saka vanotozivana iyo vari vaviri vanoita communication asi uyo shupi ashupi amutaure naye zvachose saka I think tichiri ipapo isusu nhasi kutonhorwa tikugarira pamazambia tina pekugarira saka ida appeal kune mashemarians kuti I think toilet yedu yatida kuti tiise inofanira kunge ine sita kuitira kuti uyu ka paanopinda mutoilet anogona kusazoziva kuti gomba riri papi handiti dzoka kudai naye uya kuno Shupi Naye. Fambai. Saka anogona kusazoziva kuti yekera gomba riri papi saka ona kuti anenge akabata sezvizvi pamapfudzi achienda achienda enda achienda naye mumba achienda kudero saka ndomaitiro anoita kuti anenge akabata sezvizvi pamapfudzi achienda achienda enda achienda naye mumba achienda kudero saka ndomaitiro anoita iwayo ende uyu anogara ari mumba nguva zhinji sei muchimugarisa mumba haadi zvekugara panze. Sorry. Oenda atosvika mumba saka Shupi ndiye muperekedzi touya kuno hedu isu.